Makadi yenyu mafanzi edu. Indonzi Kudzanai Giji. Asi vazhinji munondiziva samai tata kana mai shero. So tauyawo nhasi nechikumbiro che$2 campaign yedu. Saka tine maseries makakumbira makachema makati magumira panzira. Asi isusu kuti tikwanise kuenderera mberi nemaseries aya. Ndokunge imi matibatsirawo nema$2. Izvo tikugadzira imwe inonzi chishamiso. Aiwa iwoyo mutakunanzva. Ende tikukumbirawo zveshuwa kuti muite sei mumwe nemumwe wenyu neuwandu wenyu makaunza ma$2 wayo aiwa togona kubikira even more. Zita rangu ndinonzi Leo Jakata Erics. Aiwa tinotenda nerutsigiro rwamunotipa kuti tive patiri nhasi ndimi. Asi pane zvichemo zvamunozotipawo muchitiudza kuti isusu tine muono wakadai. Ko chakati chakagumira panzira. Ko chakati chiri kuya rini. Tinotodawo kukupai kugara muchinakirwa tisakusiyei mune nyota. Asi izvi tinozvigona chete tikabatsirana. Satauya nenyaya inonzi sponsor a series $2 campaign. Iyi ichaita kuti zvese zvichemo zvenyu zvese tizvisadzikise. Saka tinokumbira kuti mutisapote vari diaspora, vari muZimbabwe, vari kupi. Information ichanyorwa pascreen. Motibatsira kuti zvinhu zviite. Hello guys, makadi yenyu. Zita ndinoitwa Wadzanai Dziko. First of all, I want to thank all of you for the support. I want to thank you for the comments, no negative comments. I want to thank you so much guys for everything. Your support means a lot to us. So ndauya nenyaya yangu kadiki tanzwa zvichemo zvenyu kuti hanzi tikukurai nenzara. So ndauya ne$2 campaign sponsor a series. Tikuita inonzi chishamiso. I am Shamiso. So mukatibatsirawo ne$2 yenyu iyoyo. Vamwe vanoti yakawanda, vamwe vanoti shoma, but please chitori chikumbiro ichi kuti mutibatsirewo so that tiri kubatsirana. And imi mukatibatsirawo isusu mutoita sei tokubatsirawo nekukupaiwo series rinonakidza. Sponsor a series $2 campaign. Chimhandara wenatwana unamanga udazunza ntaka iwe nemadara iwe pela unopera iwe pela usapenga iwe pela unopera iwe pela usapenga iwe pela Bazane ufuna ukuba inkinga yekaloku okwenzayo awuyazi impilo umdlala ngomlilo Aswera sede Pela Kuruba Urukubva kupi this time Ubva pambane pakudara straight Ikunezwe ngwa Ndikubva kuma driving license day. Then ndakakudza kuti my driving license. Driving license. I need to go the whole day. Copy. Yepiro zvenyindiji. Aba burizwa rezibango remuta pakuna. Aba zimpezera nganaro so. Tanga zimurumire munhu je. You don't need ziri pele. Ya anonyepa kuti ari kunyepa. Ah ngati Pela. Ndakubira ngakongo yakati. Aitase kumona urikuzambira kuda. Iwe gaipa hapo. Iwe rova inini. Ana hunu mwana wako. Ngati rova inini. Usiyane mwana wangu. Mama ndiye yuyu Bruce audzadete zvokunyepa. Iwe. Kutasiya unoburizwa pakonera apa nezibhuru remota. Iwe. Urikuzinzwa? Uri kuinzwa rinyedzi mwana wako. Saka. Muna aba pana pakare makuseni. This is 7 p.m. Undomuraya. Zvine basa re. Midnight heredzi. Wapela nizokurora mwana wangu antombozvidi ndakakudza kubva kudhara. Udondisira mwana mavanga yanga akura akazvinakira kudai. Aunyarere iwe.
ndiwe Bruce ndichakubamura. Andamoni. Iwe ndikuti kudi. Ndikudzemura izvozvi. Naipela. I surrender. Ramba uchimuvharidzira mwana wako iye. Asi uchamunzwira mwana wako iye. Tokudzi. Bruce ande. Ndako kuita sei? Yararoko iwe. Watedzera baba wako wazvinzwa. Sorry mwana. Izvo vanogona chite izvozvo kuda kusora kuda kunetsana nevanhu vanenge achizviitira life dzavo. Don't mind him, okay? Sorry. Iwe baba Pelaka, wakuzondibhowa manje. Kubhowa ne? Ukuti basa kuruwa mwana panapa every day. Kuti zviite sei? Wakamuvengere mwana wangu iwe. Dai ndisina kusvika ipapa pangoda kumuita sei? Kumuuraya? Kumuuraya ndo kwanoda kuita manje. Bene ndewo unowapela unyatsoona nditi. Pela ni makore mangani? 21. Ende mbiri afamba muraini. Auzvioni enda unyari nazvo. Kunyara chikwewe. Mbiri yei. Saka uri kundudza kuti uda kuteerera zvinhu zvotaurwa nevanhu mumastreets. Uchipondeswa mwana wako nezvinhu zvisina basa. Bruce munhu mumastreets. Iwe unoziva kuti Bruce andiyepewo. Bruce kuita sei kwewe? Manje pano wada kupara ngozi bapela. Ramba wachura mwana wangu zvauri kuita izvo. Next time hazvipere mushi. Belinda ka. I surrender. Iwe uchiita zvaunode mwana wako handiti. Asi handisida kuti uzochema neni kana mwana yakunyadzi. Wawo kunyadziswa kuita sei? Chinouya chinoona ini. And anenge ne problem nemwana wangu. He has to come through me first. Ayo. Sadi trengono. Rakasvika kabandi. Asisema rwadzo. Ndikwanira uzvinzwa. Ukukwatsamura izvo Satani. Chilasha. Bona kana ndatumwa kane mufesi wako pakona na Martin. Martin, mufesi wangu pakudi. Ha? Ukwani wazvinzwa. Enda nomudzoti handisida kumuona. Makambolinga one bad. Zvine basa rechizve kulinga. Enda nomudzoti handisida kumuona. Chikeyo. Ari kukunetsereiko? Mama, ndandatumwa nemufesi wake Martin. Hanzi asvike pakona. Martin? Rega ndinomuona ini. Momzi makuita sei? Musoma kumakisi. Nedzungu straight. Kuwanda tumwe. Getawe saka kushauri kutaurira chii baba. Akuzoti mufesi wangu ndiya. Aiyo unambobvira ulinga naye. Mamukasi mama. Ndamuka. Nawe Martin. Rega kuti kudini nyaya yapela. Uda zvokunetsera neni handiti? Aiwa kani momza nsidobonetsa neni. Ndaenda ngomuno 2 minutes. 2 minutes? Ndudze zvada kumudza zvachona ndinomudza ini. Zvinosvetere ndikudzei manje. Naida ngomudza something je. Iyoyo something yacho iyoyo ndudze ndinomudza. Inzwa ka Martin. Panapa handidi zvisina basa. Uzvinzwa? Pelagia is too big for your type. And iwewe unoda nezvetype yemwana wangu. Nezvaurizvi. Apa utomboeni kana kubasa. Aiwa inga ndakushanda wani. Ndiri kuarmy. Army. Civil servant. Ina hangu handizvomuedzo nemi. I'm sure kuarmy kokoko munodzidziswa discipline handiti? Yeah. Wakatotanga kutova disciplined. Wasiyani mwana wangu. And this is the last time ndoda kukuona ukitsvaga Pelagia panapa. Iye Pela wacho hatudi kana kukuona. So get that in your mind. Sam. Hadi. Asika mwana ari kujamuka kani. Makavhura laje. Mai momzi yacho shamwari, momzi yacho ndo ma1. Mashoko avandudza pakabva anomira musha. Uchimbonyengerereko naye Martin. Unoda uri mwoka kapela jaya yako wasiyana nako. Unomuza last week kumarani unapiwa kwanzi kakamhanyiswa wachinzi karumhanya nemurume wemunhu. Apa these days wangu uchirumbokaona mastreets here. Ndezvokunyepa zvese. I'm telling you, ndezvokunyepa. Martin.
bvunza isusu toswera mugeto ani imi munoswera muri ukembe kokoko mwana uyo ari kupisa ine mapango ari kupaka ka pick and drop ikuri wapakoneta apa wangu ma1 Sam vandikudze chinhu 1 zvese zvaungotaurawo zvako pachada ngokudza chinhu 1 ka momuzi vaka vangonimakira chinhu 1 kuti handabhengi but esoni zvangu zvalaina naudai so ndomuroora pela joro I'm telling you ndokungana achiruda nezvako wapedza muna rini 2 months ago 3 days ago ndakatomufona chinzwa ndokai kuno ndidzeko yose Martin kapela jake yake is no longer pela jwa munoziva uchiti hey my girl hey udedi chifunga tabude wangu ka ndasvike patakishopa ndinadzokutipira iserwiti hani ndipusha sara achibuda manje kupiko handi tokata neapa kana ndinjikuse utotenga 1 otaura nyaya yako mushi ari kuita zvachichatomwa nenyoka Tibuti. Chigoda chacho chakurema zvokurema zviya. Chikurema chapa mabhaketi acho china. Asikatoti achichinja nomboyo chichera utama. Tangobva tangomasukira Kuya anenge pela zvanenge pela. Iwe pela. Pela dziya. ndiko. Mira ipapo. Mira zvako ipapo. Tingakubatsira nene wakadzima. Mainini, chitombomirai zvirafu. Tine zinyaya renyu rakareba panapa. Ndakakuona mota mababa bhule nezura iwewe. Baba Bule? Baba Blessing Richard umuzive iwewe. Imi kuka ndakangopiwa lift saka mafunga kuita se. Ndiri kuti siyana nemurume wangu. Umbone makore mangani kwewewe bhule wakutoita zvevarume vevanhu. Vamadhara iwayo. Taurai 1-1 ndoti kuti ndinzwe zvipi. Mainini. Tinokuvhiringa izvezvi so. Tinokuvhiringa musade kutoita muromo. Imi muchita chipfambi. Chipfambi? Hama uda kundijairira wakadzimi mukuzvinzwa. Asi mwana wangu ero? Ndiye wena. Iwe, handei. Mirai izvozvo. Manje, take this as a warning. Isusu taitombopisawo. Tiranana sisi dori, but takazongopera. Pisa kupi kwene zvamaketezvo. Oya, mama wangu wabva usvika. Mama enzikawo zvimashura zvokutaura neakadza. Maipela magona mangu. Mwana wenyu uyu adana nemurume wangu. Saka Mati maipela? ndati saka. Mati maipela? Saka imi muri kundiudza kuti muri tu kudai so. Muda kuzama kukutsirana mwana wangu uyu. Ndoda kwemurume anohura. Maipela, mati chii? Muri kuti chikwe. Chimurume chavanhu tombochiziya chavari kutaura nezvava. Ausiriwo watizonaka kudropa. Ende kuti ndakaona mameseji mufoni make. Zvamutori nepamuromo nevakadzima. Toshaisha mukana. Ani pamuromo ndiani? Muri kutaura pato pamuromo manje. Ani pamuromo ndiani? Ani pamuromo ndiani? Masura semoms. Yes, please. Andribuyi. Kwanzi marona newanhu kwamachokoto. Wanzona nezvo. Nyenyo zara rere kusererese. Apanzi madhonza vaitise. Apa vanhu ngachindodza ungachitoti munototinya zvokudaro. Zvotukadzi toda kundoijairira parodi. Kwanzi but hanzi marula nyaya yapera nekutanza kuda nevarume vanhu. Iwe wada zvibvumawo izvozvo? Handina hangu zvibvuma. But timu racho ranga chitondodzera ngachiranzi andojedzwa namai wake hanzi achatofa achagadzirwa nevanhu. Ivo ndo vachafa. Ini wangu mwana ainanyanya wani chinombomuwana. Ende vada kunilauda futi vachitaura nonsense dzavo idzodzo. Ndinoona mapaza 1 by 1 kudzimba dzavo ikoko. Handizive musha. Ndicharohwa nevanhu nyaya pele. Sine naye pele apedzere nyaya dzake ega. Aiwe ndinochinja inifomu ikoko. Akawaka. Kanongohuma mwana wake. Mami amuri vese. Saka uri kutaura chimukadzi chaRobert chechecho. Saka umuti kudi? Mutiti zvapera moshere madha. Totongoti moms namai mangena ubva wapindira paground. Saka akuudza kuti uri kudanana nemurume wake. Saka mama vati chii? Ndonyaya tozomutsa maoko manje. Mama azopedzisira vamufaitika. Hamuna chamaona madha. Izvezvi zviraenderesere kwamachokoto. Uri kutongotaura nezvefight iyoyo chete. Ukarechi moms jo. Temba manje chero ndodzangwirira vanotirwira. Hadi vatemba. Ko diririya haupa. Ndonyaya yakanga ndatofambira ka before zvakadzi zvezvendasangana nazvo. Anyways ka takufana kuita zveharare north tofana kuwana chi fashion ipapo ka. True.
Ko Maria Frontal. When ndonyaya ndaonera kaRobert kanesu but shamwari ka I think kuti zvemurengi ngatimbosiyana nazvo ngatimboti kazveharare notika zvezve hauzvone yayo ni point inini hanga ndatofunga I think kutotsvaga vakomene diaspora chero chero even online atitomboshaya mpinga chedzo dzinotorora tikatoenda kuchana inini hangu asikana zvemugeto aiwa I'm sick and tired and nazvo kana neniwo chokwadi aiwa you can say that again Chomi anyways aiwa ngatimbotanga tiita zveharare nothi andika chitora mari tiende kubhero hembe madza hembe kasika shamwari alright Godi. Maswera se? Ndaswera maipela, waswera? Ndaswera. Pilar kupi? Aenda kushamwari yake. Unodzoka mai manje. Kushamwari yake? Asi neme pela. Iwe urunyatsoona uno uri kuita na pela uri uni kwawo. Unowe? Fight yandiri kunzwa kuti maita kuma shops uko. Zvofamba so. Manje mukana matotanga muchidaro. Ndikudza ise nyaya yacho. Utidza undudza nekushei. Andi matotanga kuti ana unwe. Saka chicha mtuda kunzwa ipapo. Mepela. Inyaya yekuti vakadzi vakuru munosvika pakubandana zvibhakera murodhi. Ndo uno ndiri kutaura kuti matoshaya unhu pakusvika pakurovana murodhi makazara vanhu. Matadza kutaurirana. Papela. Inyaya kuti iwoka haungambozvinzwisisi. Andinzwisisandi. Ndaona vakadzi vakuru vaviri vachikutsirana mwana wangu. Sokuda ndiwaomberere maoko. Vachimukutsanira. Hanzaitese? Uita sei kukudi? Andikubvunza hanzaita sei? Chero aine zvaaita. Havaroi mwana wangu parodhi ndigonyarara. Never. Saka ndavaratidza kuti wangu mwana wandakatakura 9 months arove zvechiwaiwai. Mapela hausi kupindura mubvunzo. Hanzi adii? Hanzi ka akudana nemurume wangu. Pela chaiye. Nekushaiwe? Iye Pela wacho azviramba. Mukwana imi. Ayo ndikubvunza iye Pela wacho azviramba here? Saka imi muchiti chokwadi kuti Pela adana nevarume vevani. Iwe miswa mani iwe. It's okay. Saka pakuenda kupipa? Ndakuenda kwabajoyi. Ndodzoka mai manje. Pela usadaro iwe. Ndaswera ndakakumirira padhe the whole day wakuzobatika this hour Pela. Martin sha nanchiuya pane zvanchiitika saka ndeipi ndiri bo titoyazokuona ndatomboyamba kwenyu kubati mama wako utaupo I knew utongoda ndifarira panze I miss you too but zvaizvozvika pakashata wangu I don't think kuti relationship yedu ichaenderera mberi because mudhara wangu wakuita kuvava nenyaya yekuti ndiende kucollege. College nekudanana kwedu zvikupindira papi? Martin, handine ndada kuconcentrate nemabhuku ere. Saka ndakatonzi no more boys. Asiwo mumwoyo mako uri kuti chii? Zvekuti mumwoyo mangu muri kuti chiya zvinangana nebasa Martin. Musi uno ndakadamburwa namudhara wangu apa nenyaya yekufungirwa nyaya dzemusikanzwa idzodzidzi. But apa Pela you're not being fair nene apa. Unozoni ndokuda and ndakakudza ndoda kukuroora. Izvo unozviziva and kana iri nyaya yechikoro I'm not going to disturb you. And I'll be here ndakakumirira until you're ready to settle. Ndikuona ndo pane problem yako ipapa. Handikuzviona. Kusettle nhasi. Sha, ausono ndatomboona nezvefuture yangu kuti ncheta sei pamberi apo. Wakudaro here. Babe, ausikundinzwisisa. That's why ndati worried one. Andisibokumanyisa. Anyways, take your time. Then ondoza inini I'll be here waiting for you. Apo ningo kutongomira at your own risk shamwari. Handiti. Because zvekuzonzi munhu anenge akuzochema neni pamberi apa handizozvidi. Zvaizvo zvida kutomboita zvemabhuku saka chitombomira. Handitika. Sadaro Pela. Bye Martin. Mami. Hey,
Muka. Oh, chimunyechi. Iwe, you need to sober up. Muka iwe. You need water. And painkillers, please. 8 missed calls from Mama Sha and 3 from Lee. Hanzina mom's phone or fungo tetronzoga. Mira ndio phone. Hello mom. Ko iwe uri kupi? Apa ndanato wari tinomboziva. Izvo zvindanyepera baba wako kuti waende kwana Florence uko. Kunotora mabhuku. Maita basi regendi uye mai manje. Ndiri kwana Flo right now. Ndokudze zvikawani ndasvika ikoko. Bye. Ha, mom's guy inozongukava shit. You know, she is my best friend. Besides you, of course. I was about to say so. Call our new guy from the UK. I got 3 missed calls yet, but my guy, that guy is something else. That guy, you know what? He's handsome, he's classy. Bye-bye, Keshi Toripo, bye-bye, no doubt. Ko guy, I can pay $200 just like that. Iweka, we call Diopto, but he's the one. He's the one pela. Answer to go to UK, bye-bye. You go to Chica. We go to Batisisa. Bebe vanoenda ku UK muchato chikuperekedza bebe anchatodzoka very dramatic, but anyways dream come true. Ndigadzire ntendenda mwari vanzwa munamata. What did you say sadze radziya iwe idya wakanyararo naiwe zvatsatwa kumateni wambombatere pela ari kwana Florence beta zviri nani iwe ndanzwa nekumuvharira muna baba wake ukuona vakazviziva kuti akatombobuda pana pamanero tinopondwa tese nababa vacho asi wewe zvivindi zvawinazvo soka dai nandirini daiti kuti takukwata izvoso ko kana akapondwa chinzwa zvawakutaura manje mari ini pela ndomuziva anondiupdata everything and I know kuti kupati kwanga ari kako anga chitori safe plus ndakamutonoita indrive kana uchingowa kuya kumba washawa muna nokuperekedza kumba ipapa pakuita zvemalips apa ndopane ngozi yacho yese andanga na Florence here iwe cheke don't pass stress tasekutodzisu start singaende out pazira rake richidzoka usiku chichakati wani nana sitingoripo wani hapana kungozoshaya varume chete vazvino unenge zvatikazogumbatana nazvo wonaka isusu panguva yedu pamba sinaka zvesocial media zvako mazana itakatozvanira mbinga pafacebook tanda kanaka kwazvo soro tambiswa navanga veda manjewo wangu mwana anororwa nembinga in fact ndoda mukwasha weabroad kuti zvatikuma tumabhasikoro zvine tuma-civil servants aiwa boda zvakatoguma patiri papa ewe ndinomusika nasindanonoka wakuenda ubata time aiwa iri bo unotonga uchingondiupdata kuti azoita sei right dear iri bo right mama ndati mama munyika mune vanhu mai vangu waonei kuone kukura kwayo chipo chakushayisa mashoko the party was lit you see all those tiktokers they were there koivo vakomana vangu variko I see the reason why muchiramboti ningoita zvevanhu vasina basa muno mugeto andiwazvona mothers know best ende ndiri kufara kuti at least uri kuwana experience isiri yemuno mugeto be inspired ida zvinhu zvakanaka so kuti kungoswera wester life uri muno mugeto muno tarirauna naashamei vari kungodzengerera izvo zvizvi vari muno mugeto izvo zvakutange zvimbuya not me amai vangu actually I think I found a guy. Pela. Kungobuda pano wakutodzoka wachiti you found a guy. That's the advantage of being the most beautiful girl in the room. You can say that again. But wototenda kama jinzangu. Kode wakatora baba wako. Aiwa bawina kwa chuma. Ndotokudza. Alright, imagine. Ndio wakatora pfungwa dzatete mafi. Aritidere chongo marriage. Nerombe futi. But hazvisi kuzoitika panapa izvozvo. Sure. Chipedzai mama ndingatiswera ndakutendeswa out so. Ngatikurumbidza. So are you going to tell me about the new guy? Nope. Maybe later. Intswaka. Dzidza madese. Munhu anobatwa bhoso. Nditi
Don't I know that already, ma'am? I know. Chite. La madoda amadala, la madala azokuqeda. Maswera said. Ndaswera. Mama uri kupi? Ndisikuziya maybe wenda kana mai mangeni. Okay. Madyiko panapa ndipo kachikafu cha. Kuti mune chakudya mama. Ndifunge. Naipela. Kana musina chikafu yokagara uri kuita ipapo. Nochimirira mama. Kumirira mama. Kuti vetese. Amuna chikafu here or iplani yako kanditi. Yekuti iwe na mai vako ndime chekudya panapa. Iwe nozandobva kubasa ndani nza. Handi mukuzvona. Every day mune muchimwe nditi hasha. Kubika kunombotora time here. Pela andedze kuitira hasha. Nyaya dzako dzandikudzwa dzawandisa. In fact, dokuendesa kumusha. Ukaenda kumusha, wagadzisa unhu wako uzodzoka. Deda mana. Every day mune muchimwe nditi hasha. Every day you are just on my case. China imi. On my case. Hausikuzviziva iwe kuti you are talk of the town. Mabasa ako azara kweso. Manje amai vako havasi kuzondimisa. Kuzhombe. Unonyanganya uriko. Mama wambozvibvuma izvozvo. Saka unotonyanganya uchiziva kuti amai vako vanokurwira nditi. Manje iwewe namai vako mese ndikuidzai basi. Makanaka kuzhombe. Ndimungatoenda naBruce. Woro. Maswera sema. Aswera. Ezvikova vese vakangoti zizi muno. Ngongo vaenda kulo. Apedza kakundipopotera murume wenyu bvaenda norara zvayo. Kupopotera? Anzoita sei? Asvika kanisa ndatanga kubika akatoti andiwanira ipapo. Kwakutanga nditi hey iwe uda tokuendesa kumusha kuzhombe namai vako munonyanganya ikokoko. Anopenga chete Jeffrey. Anonetsana newe kuti ndiyo mukadzi wake. Don't worry baby girl. Just do your things on time, okay? Siyani zvakubva ndichavabvunza ini. Siyani nazvo mama tingatozondiswa kumusha kwacho. Kumusha? Anda kumusha ndiani? Iye kana achinge azvimbirwa nekugara muno muHarare, iye ndiye achaenda. At least I have a mother that stands the ground. Demuri wamwana mai vanongoti yes shew handide takatoendeswa kurutsu kudhara. Unozviziva kuti inini handisiso zvechiwaiwai. Plus kune taipika dzinoteerera. Kwete dzana baba wako idzi dzinotongera chitoro. Munhu anosapota family yevamwe vanhu kudarika family yake. Aiwa chingosiyanai nazvo mama musanetsana. Handi. Chipedzisa toni. Fast papa. Alright, ndakutopedza zvona. Kwakariseya. Too simple for a date. Handika. Asipelaka. What if this guy is serious? Nditomboziya ina asikana. But ine handisi ready nomboziya. But yesterday takataura zvekutodaro and nyaya ingori simple. Hanzi I want a girl from here back home. Hanzi vekudiaspora vaita sei? Maybe it's just my like or God is answering my prayers amama vangu. Jokes gani wewe. Anyways, he said he just wants a girl generally from Zimbabwe because yanzwa mwasikana wachingosvike koko kanobva notongochinja hunhu. Saka ari kubelieve kuti iwewe ndiwe munhu wacho waari kutsvaga. Handiti first date here yatiri kutenda. Asika iwe utombomira zvako zvechiwana bizvezvi because mukomana wako uya kuratidza kuti atori serious and haadi zvemunhu anofika. It's okay ma'am. No more faking it. Good girl. Saka tichatoudzwa ka zita raman of the moment. His name is Lee, short for Leroy. Hey, nezita racho ndire kumari futi. Nopengere wewe. Anyways, ndibatsire kutsvaga asikana because tinogona kuti ungofira mudressing. Aiwa, let's look on Pinterest kuti what to wear. Tatichi, what to wear on your first date. What to wear. Sasiyo diaspora. To wear on your first date. Bruce, ndidedzero kapela ndokutumai.
Did iwo sapengewo makusiyana naye ngendo ansuziwa ukandatotsa mningirini make hamo hamo urechidedza mama dedza mama Bruce kuseni kunokwari kwa matata togara tegere panapa enda kuna mama unowadedzo nge munombopopoterwa na mama manirwa inodidwa kukudaya ndiri kukudaidza Pelasi murumu makewo makusiyana naye endawo saka imimi kundozva kuti mandidedzera kundibvunza zvapelaje asani ndoda kumutuma kaizvo zvina Bruce but haamumba macho iwe shamwariwe inini mukadzi wako ndiri pano pela uri kumuda wei iwe uri dofa handiti pamba panapa ma1 iwe ndinotaura iwe baba pela iwe shanjedza unati pana pelaka andichadzinzwisise makutondityisa manje utenge munhu akaromba nemwana sepe kana uri nemwe munhu wakamuchengetera Belinda inini kurombesa mwana kudi utondiudza kaiwo kozi shanje dzachonaka asi siri normal izvi yatove obsession chaichai kungomushayiwa chete wakutovhunduka Belinda pakundifungira pakaoma nyaya dzapelaka dzawanda mureni munomu ine kachiti pela ngaagare mumba I'm trying to protect you but hausi kutombozvionewo protection yenyuka haya kutanga amenameno ukutanga une chikwambo so chakauno ndaperera pana because iwo zvawakundifungira nemwana wako ka pakatoma ndingoti zvosiyanai nemwana chete kozi inini mudzimai wenyu ndiri pano kana mada chikafu udzaini chete pambana pabanana kai happy moment ke happiness che te serious chintumai zvangu re no it's okay Bruce rega ndiende mwanangu saka makwenda musina udya tema njedzibati pandichienda kupana ida kutuma vana ndozoenda kubasa tamidza kuti handizibati plus wangobika kwacho So I would like to go outside the country someday. You will. Don't worry. It's not getting so easy, Sego. Do you know all my life I've been in the ghetto? I'm a ghetto girl. But look, I think it all depends on how daring you are. If you're daring enough, then voila. Yeah, maybe. I was thinking I need to take you to the UK with me. People always say that. People. I'm not people. Look, I have taken a strong liking in you, so there's no point in me saying things that I won't be able to fulfill. So, I would go overseas with a stranger. Look, just take the party as a meeting place. Hey, I want to know you more. I want to love you wholesomely. I want you to be my girl, okay? I hear you. But assurance, you're serious. Do you want to cook? Are you not like other guys from overseas? When you go smash and pass? I didn't look for a few girls. I mean, just give me a chance for me to prove to you that I love you. I'll do whatever it takes. Just give me a chance. Well, I think you got yourself a chance. You like? Come on. I promise to prove you wrong. Don't you wanna? So, what are you doing for now? Like, career-wise and stuff? Right now in Chiri Kumbang, but I order my things from Shein, then I resell. And my parents were talking about Kunendisa college, but yeah, do you have siblings or I don't know? One annoying brother. Aren't they all annoying? Like, it's there in every family, man. You always have that one sibling. And I know, yeah. You're not, you don't know mine. Absolutely. He's serious. Siblings are always like that. You have to get used to that.
Koti anchambokuzira kuno kumusika here muchingoti ndiri busy kumboko. Maria. Izvozvo zvikomba kwamukuri tense. Kochi. Bapela asina tombotaura neni. Asikana kokutanga here kugumburisana. Handi vanosingogumburika zvavo vasi vachidzoka vachizokumbira. Ukutaura izvozvo. Handiti nezuro. Vana vanga vasiposhi. Ndikati kereka ndimbotraya kakumbopa peace offering. Shashakebva yabuda. Ne mwana. Kandiyatsona kuti pakatsamwiwa. Kubuda? Iwe wakanyatsomuita sei? Iyo yake kai kuchengera pela. Ndakazoguma kanda kumuti unenge wakarombesa mwana. Aiwe, chakusiya. Aiwe Belinda. Kundaitika ndokuti asiyane nemwana. Aiwa sikana, aiwa kunyange zvazvo weda kumupinza pfeka but iwo zvonoti wakaenda kuma extremes. Asikana aiwa kana asikana zvisinyore upumwa nyaya yakadai soni especially munhu unogara naye. Ndakambaya. Chiro nini ndakatonyadzozviona kuti zvandaitaka akaramba kana kudya kana sadza. Aiwa angambotadza ungarimedze pakadai. Aiwa kana ndiwewo unorimedza sei? Asi panobudika. Don't worry. Ngombako 1 week chete so anakadzoka mufomu. Asika achamwari. Oitawo munhu kwaye onyatsonyengererawo baba so handitika usiwo zvipamuromo izvi. Iwe ndazvinzwa. Nayewo Jeffrey wenda yanazvo. Uda kundiprovoka. Vanhu vacho usivaziva uchifunga kuti anosiya zvekuprovoka. Aiwa ikoko ndokubasa. Ikoko ndokubasa. Iwe utongojaira ndo zvazviri. Anyway sha. Ukazoti chiko nemadhire kuoda. Ona asikana ona zvakaita pamusika pangu here. Pana kana chino asikana. Asikana iwa after all what we need is money. Izvi zvevarume vamamudzi kai itori second issue. Maria. Kwandi ndaite ndichanyengerera baba veva vagondipa here. Zvino ichabuda here papa. Ndakutomirira pela kana achingauya ndinzi kuti ana yara gondipawo. Ishuwi. Enda piko mwana wedu. Enda kunoita madeliveries ake kwezveshe izvozvo. Ende nhasi ngaine maclients hope. Nice. Saka iwewe kana mwana adzoka utaura naye akakuti anokupa asikana ndibati tiende kunoorder. Mtsiko wangu wakunyadzisa. Aiwa uchaita mama zvichaita. Aiwa zvinobuda. This time akoro raka Jeffrey. Aiwa daona face yako po wasvika amai mwana. Aiwa asana mbogona wakapusa kudaro. So warambosi ubadini. Andamburamba but andikona musika uri pamberi apa. Ndiwe friend ya mama wangu so ndikazopfura nepo manje zvikuru. I thought you and her moms were like best friends and she doesn't listen to people. Of course she easily, but that doesn't mean that I should take her for granted. You know, people in this ghetto like to add spices and they can change the scenario. That you'll be shocked. I just don't like explaining myself when I can avoid it. Yeah, I do get you, but people should just mind their own business. Your language you up down when you in it I just accepted Kuti. My life is people's business. Yeah. Anyways, don't worry, I'll get you out of here. I just feel like I should relocate. Don't worry. We'll do that. Okay? Yeah. Lee, I have to go. Yeah, do you know I'm being obsessed? Alright, are people that creepy this side? Bye. Hey. So, when am I seeing you next? I usually go to Harare on Fridays. Ndishitora order yangu. Okay. So, I'll call you, okay? Okay. Don't forget, Suzy. Take out your breath. Oh, okay. I almost forgot. Thank you. Bye. See you. Belero ndukuno. Nai. Sandu kutoona wakaipa. Mai mwana saka zviri kubhadhara. Svika pako haya mota nomperekedza kuno.
indrive inombodhura here. Amai mwana, apa nenguva yamira mota yacho. Iwe indrive ari pabasa. Mai mwana, Pela musikana, ukana ari kutsveterwa. Taura hapo, chete ndipela kwati kutaura nezvake. Rega ndinomuchingura zvangu. Ndivana toenda naye kunotora huku dzangu kwamai vale uko. Nai Belinda. Ingoti unondinyima magonanzi akatakurwa nemwana wako aya. Nai Maria, hanzi kudii kunditaurisa nhasi? Yesu. Tataurisa papiko naye asikana. Ingoti iwewe ndiwe uri mubed mood chete. Yesu. Nasi zvakakwidza. Mwanasikana. Musikira sei? Abo. Wagona wakumidza kuuya. Ene ndakuona usati wasvika kumba. Hanzi na Mr. Overseas, you don't want me out late night. Yes, kamana akeka. But izvozvi manje. Hapasi kutombodiwa zvepamuromo. Asi pane zvasara zvichiitika. It's a long story. Ndinotobowa. But you know kuti iwewe you've got some good news for me. Of course. Mama. Kwandikanzi ndaenda kunze kwenyika. Munoita sei? Ndinotokurongedzera begi ndini. Ndoenda ndinokusiya pamusoro wendege kuti ndi. Imimi soka. Don't worry mama. He is promising mabviravira. Saka uchiti nini manje ndozokurambidza kuenda overseas. Ndikakuchengeta pamufana ndozokuita sei? Ayo koma kutondidzingere. Kukana zvikaramba. Kusabuda. Uone kuchimboitira kuti zvisabuda. You want to waste all this beauty? Mundu wamugeto. Don't worry mai vangu. This time I'm doing you right. Ndakuona kuti vaya vada kukuendesa kumusha. Vachakuendesa uri mutege. Uri mumhepo here? Yeka tioneka vakasasegere. Ndangoti kageni ngokunongerayo something samai vangu. Kuno tichidyire kuno. Izvi tena zvokumba izvi. Andaje kuno iziva wani. Unotozana ndatomunongera iyeka. But ane zvungu mwana wenyu. Right. Dara. Ndokupa kurirai. No, it's okay, I'm okay. Later maybe. But zvinoita Pela na momzi so. Saka pana kutatu vatadzi here. Nekuti kupila kana kutozobatika zvake. Nizokutaura hangu haina ndichade. Kungodaro mungodaro zvenyuwa. But amusikurivisa. But data totsvaga yupo unanotita. Bruce, una amai wako vachitadza kuteerera inini wavanogara naye. Wozoteerera munhu anobvawo zvake kumba kwake. But mwana dai tadedza tete zvaigona kubuda. I will try kumbobata tete. Maybe akanzwa rimwe izwi angononyara. It's okay Bruce. Isu handitorara. It's late now. Then tete I will call her tomorrow. Tonzo watani wachirudi. All right. Sister, mwere ngutaura. Udeko. Wangurese kubasa Pilas. Ndakakuzoni changu kugongora zidzorero nenyaya kungonditi Pilas. Chilai kani. Asubasa bo. Kubasa. Unopengerewe. Nambo kuzonda kwenda kubasa rini? Mwana nomubuda makuseni panapa. Makuseni uzodzoka manheru. Kasima kuita ma-delayed sleepovers. Kuidibira ukuzvinzwa. Usandijairira. Andinyazoziva ndokudzorera. Chero ngonozongomhanya una munhu. Andakana basa nazvo get away mani. Usandijairira. You should respect me ndiri munhu mukuru kwauri straight. Respect ndiya. Iwe chadzorespecta baba wako. Konda vaita sei baba wacho? Chibaba, auzoona kuti pese panotadza kutaura momzi namutara, pese panotanga mafights. Iwo ndio unenge wakonzeresa. Chimboto chinhu chakanaka so. Saka ndozvamasara muchifurirana nadhedhi vako izvozvo. Maya. Iwo usozoona kuti chinokonzeresa kuti momzi namutara vasatauri nyaya yako. Wazviona? It's okay. Manje you'll be at peace. Ndabva panapo wazvinzwa? Toenda kana kwatete wako kumaplots uko, unorima fodya. Pamwe ndingatosara chimonita zvangu padini. Baba, zveumonita unozvionera kuchikoro shamwari kuzvinzwa. Plus ndoenda mumaplazi kunoitei. Unondionera paiko mwana wewe? Iwe ukasarima iwe unoitei. Unozamwana anozongopera so anoziye. Unotsvaka trade nani sha? Shamwari, ndotozongororwa nemurume ane mari. Varume vanhu. Iko kafuro kako ikako kanoti iwe ndiwe nzenza kwete iko. Ndiko kakudzidzisa zvizvi. Unongotamba sei? Toramba uchitondinyaudza shamwari. Mira ndikuudze something. Naiba Pela. Saka nyaya nezviro ndiyo uchiri wangotsamirana nhasi. Ina ndisiga
gaba riri empty benzi ngaripengerega ukuzvinzwa kuwanzwa vana wako kupopotedzana kako uri kuwanzwa antihondo nekupopotedzana ndozvaunongoona kakwauri sikarega wapondana chero kabaya nazvo ana basa ndozvaunoziva ndozvaunodzidza kwauri kuti nyaya yese inotongopera nehondo yemashoko kana hondo yemaoko saka zvibaya bebe inyaya kungoti haungondinzwisise chete ndandakagumbukawo paya and I know kuti zvinhu zvandakataura ka zvinobhohwa sha ndazvinzwa mapela chinotirekedza ndirari iwe unofanira kuzvinzwisisa bapela kuti pela atokura haasisiri kamusikana kaiga wajaira kukera vablack horse rako mwana wada kumiswa murodi bapela and it's normal nonjewo ukava hard on her ndopaipa panopedzera akuita musikanzwa antonoona ini ndine an open relationship naye that's why uchiona kuti anondiudza everything alright chinyarira kutaura ndirari ndakaneta wakaneta iwe bapela manje ndandida kuneta kai ndanojoka kurodi Clothes United. Kuri bo. Handita hamudi kumbouya here asikana. Ndichauya zvangu. Imbouyai. Mubve pamba pane mutauro. Ipapa baba vako vati nditaure newe. Hanzi chikona dedi. Mainini. Makura hatirambe. Asi zvikurai zvakanaka. Kwainga manga matosvitsa 21 dzese idzi mushe. Ko izvi zvandakunzwa izvi zvazvipi futi? Tete, zvamataura ndazvinzwa yes. But daddy is always on my case. Kungoti taka small mistake kudai so, ndakutopopotera ndakutotiro hasha. Dzimwe nyaya ndedzekunyepa futi dzaunonzwa kumabhawa kwavoko. Ndataura nawo futi. Ndavaudza. Asi zvimi muri kunzi hamusi kurara pamba. Dzimwe nguva munouya manheru mabuda makuseni. Zvakanaka here zvasikana? Makura. Ende pazera renyiri. Vakomana makuita. Asi noti pamberi padedhi. Ende mimi wacho futi. Ina hanimbokutarisira kuti muende kunorara kumba kwemukomana. Unless kana makuda yenyu kuita zvokutizira. Aiwa tete. Good. Saka imimi bamunini ngavaoneke kwakachena. Anditika? Mudzokera kumba. Munoita zvinhu zvenyu. Munotoona kuti hamutombonetsana navo vabereka chero ivo futi vanenge vasina kana chekurwira pa nekuti wokurwira wacho panenge pasina. Alright tete maita basa. Saka kana mateerera aiwa bo changosara kuti muchiuya kuplot uko nabamunini kati vazivewo. Tichauya naye zvangu. Vatoriko zvavo. Aiwa pakanaka tokuonai mauya nawo. Chande zvako undiburitse ko ndinenge ndafambira 1 here. Ukaira watogoya muno muHarare wakutopedza dzese. Zvese Fela, you know, I don't know if I should be happy or mad right now. Kondelesa. Iwe, kubva pawakareje wardrobe yangu wakazobabatikira muchiraundi. Madha, makamboya pamba pedere imimi 1 day muchinditsvaga. Uyezozoti mudhara wangu ihora wani. Hora kuita seko. Apa kubva kupi uchienda kupi? Handi waingofona tusangana. 1 month! Takatika pamwe muchada zvanapela unovhura hombe. Hande zvamufamba muchudza wani. Akati hanchadi kutamba newe ndiye. Takatika pamwe muchada nezvedu. Isusu ndisi vanonzi vasikana vehombeka. Imimi ndime maclean records. Yes. Kune vanhu vanopisanisa vanhu shu. Akati ndakadaro ndiani? Ameno kandi maiti Bruce hasvidze. Right. Kona hanzvadzi yako ane problem. Zvaanoita zvina kunaka ane munhu wakashata stereki. Anyways, sorako baby girl wangu. It's okay. Handikaumba kwenyu. I miss my friend. Chimbokula kashamwari. Dambosvika pakati anga panombonoona Lee. Iwe ndokuona time.
Lee achiri mugame. Yes. Of course, girl. I mean, Lee were overseas. Alikuwe pakatanga here. Girl, he's always here. Akasketanga. Hey, girl, I'm so behind. Promise me to no kurumza guye. I promise. You're so serious. And very dramatic. Azamurira sei zvenyu baba? Bo. Takwara netraining but iwe amaina uchipa. Manje angu nenda pedza. But zveipapo yenyu muri kuti proudisa baba. Semugeto youth 24 wane graft. Ngati moverenga makomborero. Unyepe bro, unyepe. But our next recruitment unofana kumbochanza, unofana kumbo apply. Tichatipa kuleze yangu. Nongowabatsira mwana wamai. Nongowabatsira. Ati sei pela? Pela mndaranda ane time. Kana mbomujumba mumastreets zvama asikubatika. Asi kuti akaenda kucollege kwaitaura. Asi mama musikutaura. Unoziva kuti unozosvika pamomende kunzwa kuti moyo waneta uchada. Zvekutanzi maganaza ana moyo ndezvokunyepa. Ini chandoziva hangu, there's only one thing that can bring a man down. Love baba. But pana pela bofu kuti kusiya paipa. Zvasina diri. Pana kwataenda baba. Taimuda mwana. Ndamuda. But yeah. Ana patience. Isusu zvedu tiri matoto is progress. But ona imwe problem ndi moms wacho. Ona moms wewe vanomuinfluencer zvinhu zvisirizvo. Iwe ungataura kuti vanototanzi musivu sevanda ndimudi. Zviriko izvozvo. Amai vakakwana vangadaro izvozvo. Vatori capable kakutsvagera mwana womurume. And you still want to be involved in a family yakadaro. Ndara moms yapela zimu freak. Ndara. Uza moms type yekuti ndo imwe yekuti wakugara nemwana wavo inotera kanotora mwana wayo. Kana kutotsvagira mwana wayo chikomba zvekutoti iwe uchigara nemwana wavo iye uchimutsvagira chikomba kuti ingowana ma extra benefit. Vanhu vamuita ngengoda mwana wavo. Mwana wangu this, mwana wangu that, mwana wangu chakazenge. Kuti ngesusu tisiri vana vamwe vanhu. Moms inotoda kutopfuma nemwana wayo. Wangu andiunyembera kapela kaka wife keke. Keke wakatora keke unoona kuti ambavha wakuda kuti akumita ma standards emwana wayo. Ukuwo moms yachinenge chida ma standards ekuti umite futi wangu. Pezera kutange mudhara wacho unombomuonere mudhara. Ndopezera musikazi. Iwe shamwari parudo tine patinozogumira yedu. But still anti win zvenyu munaro. Makadya mwana. Aiwa kuti kutanga baba. First cut is the deepest. Saka chirufira kwari. Chirufira kwari iwe waida kukipa promise yako. Iyo mbafura beans. Apa ufungoti mari yechimanda nandatonayo. Ndeda mufadza mwana wewe. But manje apa atobvisirwa nerimwe balance zvaro rinenge siyatomboziya iri kuiti. Basti iyo handichangonobvisawo samwe. Ndo yanoma yacho. Unobvisa kwasinobvisa. Ndeda kakubvisa kwandakabvisa. Manje madyirwa bonzo newegaura. Yo unotoita mushe. Unopenga zvako. Matidi. Cousin yangu Lee wamuziya. Hanzi akapindira kaari eri hanzi. Saka tozomonomutsika. Saka boss. Team diaspora. Naka. Domutsikira. I wanted to take you to a family get-together. Oh, is that not too fast? But you're my girl. And those don't go to ball. Look, I have limited time here in Zim, so I want you to meet my family, and then we start planning ahead. Lee, are you that serious? I told you that I see a wife in you. I love you. I love you too deep. I don't regret coming to Zim or attending that party. It was all worth it. Oh, the flower fun. No, it's okay. We're here to meet her, right? So, party I have to prepare. Yep. It's tomorrow.
And usually starts Mascati and late, so I have to drive you back. Naili, you didn't tell me. Apa ndakana hembe kupfeka for that occasion. I knew you'd say something like that. So, the only problem you have, who'll be choosing? Oh my God. You're so loving. That is because you are lovable. Okay? Thank you. I think you should tell your family about us. You know, it's hard time. Mama no kusiva. But I'm not sure about daddy because you know I have daddy issues. Yeah. But he's still your father. I know. And so I try to marry you know. Because we need his blessings. And how do we get those blessings if you're barely talking to him? I try. I don't try now, but Wanda Bruce. Probably because Mukoman. No, such fun. Come here. I'm gonna let him know that is housing a princess, you know? Oh, thank you. Do you know how much I love you, Lee? Yeah, I do. I was so mad at you, Jakata. I'm not defend when I'm not around. You know Bruce mwana mdiki uyawe anopenga unoziya ndaida murova musoyengo takazongutiza chete papi pacho pancha kuchera uri mudiwa wangu wana. Anyways, we've got a lot of things to catch up on. Kumatina ari mudm mangu Martin akwanere zvari tsaga na iwe after ndamuramba nini oyo DM kwa kwachage. Not for me. Hanzi ndipo honest. Mupe, it's not like I care and stuff. Maybe it's so metiake. Where am I to stop it when I have mine? Now what do you go kudzo zvangu? Usazoshokekana because from the look of the things seems like Anes wacho ari kutodawo. Aiwa, siya zvakadaro. Ana Anes vana vadiki wewe. Vakaona vadana nemasoja oti achievement in my life. But they have my blessings. And when? What? Girl, I'm in love. Yes, girl. Yes, girl. Yes, girl. What? Nezvipande zvisiri dosika wangu. Zvinenge zvipi? Robert natao. Kunyanyanya Robert. Do you know what atombofona nasi ndinali? Ndikatomnyepera kuti ndiwo wafona ndichazokuona time. Betaka. Kwai Robert anoda kungoramba chinetsa muna nemukadzi. Ndozvandiri kushaya kuti ndoita sei naye asikana. Plus idzo mari dzatadya dzake dzanyanya imi. Musuna akatomboya pagedha chiridza uta. Mr. UK udzikira nini? Mainin. Zvikatofamba zvakanaka anogona kutodzokera arora. But zvinhu zvangu kana zvada kufamba soka panozombowanika zvinhu zvinongoda kundidzosera mumashure so ndozvandiri kutyira. Don't worry. Block them all. Because one call is going to ruin everything for you. I'll never. But this guy is mine, my guy. And I can't lose him. But my past demons angu. Arikuta kunditsoma wangu. Imagine zvikasafamba zvakanaka. Bhele ndonomziya. Don't worry. You know kuti isusu kai titori nehombe dzatakatombondarika. Vanhu ava tinovaudza kuti if vakada kuramba vachinetsa we will report them. Yeah, sure. Utondinamatira wobhururu. Imagine mangwana chaiye ndikudiwa kumba kwanali. Hanzi yekune family hanzi get together. Ovorosvika Robby ari bamukuru vake. Handikuzvona. You got this, girl. Chill. You got this. I figured out kuti mubhege umo mune hambe. Of course. Zawiyana Zedzi. Don't worry, girl. I got you for makeup, mommy. I got you. Plus, I'm sleeping over. Bit.
It's now my turn yekuti ndichibvunza zvinyaya zvangu. I am all ears. Hi, that chain has got keep me in front of you. Tozonera kwana Lias kan. Ndiudze. Ko uyo yakazodi. Mfeso wewe. I hear there's a family get together. Make sure you come, you I don't think I'm coming, man. I should teach and help you. Do you know that family? Family, bro. Lee. My family gatherings are unazomazia and down a bed. So unazozio. Ola nobody staka ma comparison bebe. Lee ani Jakata, Lee icho, Lee Jakata, then there's me. What about you? No, come on. You unungo irai nini? And then we just buy makula, you just do it like the old times. Same ukundoko kuya. Plus tunamkana ukono zvima rich cousins. Tonona lingre no Dubai. Now remember Uncle Felix, Aunt Ellen. Yeah, don't be there. Apa they the real deal. Yo kuti unozondisiya manje ndawo yekoko ndoyandisinga. This time I'm see him. No, because I'm coming with my girlfriend, so obviously I need your support. Ukani baby bauchando? No, not even. So I met her here, but I was thinking, you know, Paruta get together. Ubangona nani hama, because my door to door, up and down, they was gonna introduce her, you know. Kukomai ndokwa ndakuzouya. Definitely that. Ukwana kulezi. Ukwana Lee. Don't mind a babysitter. Yono kochora nehama dzako ini ndendera madam. Simple. Lee, type ya isekudedza inokutsarira baby. I'm telling you, bro. The way I'm so in love with her, with my girl. Nah, I don't think I'm not sorry, man. Ava, ingwereka hizi. Ngwere dzemughetto idzi. Don't go. But there's this thing, man, I don't know, man. There's this thing that just draws me to her, man. I don't know. You know, tate vakuru pavaitirora nayo matongo. Yeah. Avaiziva because mndara apana panchatora kama Italiano kana kama Americano notongo tanzini things will work out. But boys kutare chokwadi ini nangu ka. Azvo mjolo ndabo. Ndakutoda murungu. Kuti type yedu yana. Aiwa no man. Murungu. Lee. Like rongo kutera mwangu. Sadara. Yo munhu ubva ku-UK ubva kuchando mudhara osvika otonosvika ojuma kabhebi kari decent kekutokanda padheni isusu tiri muno nothing promising. Kana bro, kana utozipa pressure. I just think ndandangu already kusettle, you know, because I cannot, honestly, I cannot have a kid at 36, 37. That was jama 40. Ukona padhiri racho? Ga 2 minutes aisiya. Garo zotopedza nazvo. Womba wasara wamahani munozoni namadhara. Muri 2. No, but I get his point. Because you know what? Chinenge changu saraka is kuunganidza my properties, you know, so that panofo vana vanowana something to inherit. Inini ndosaka ndira kutanga ndashanda ivavo. Bachandoziya hangu. Chinhu one, uza intelligence nematurity changes after munhu arora. Exactly my point. I think Pampajoga, you just need someone by your side, you know. So no Edda something, you know. Saka ndikuita mafanizi kana. That I see bro. Because obviously I need my kids to have some cousins to run around with. Saka ish, up your game, my brother. Up your game, please. Towards family. No, please. Maswera sei? Ndaswera. Ingwedza muri kupinda mumba. Amen. Iwe ingwedza uri ngofamba. Amusi kutoziva kuti nguva. Bapela, this is 12 midnight dzamuri kupinda mumba. Imi baba imi kaimi. Iwe kana uchiziva ngori unibvunzira iyo. Oh. Mabvaka kumahure enyu. Ndo kwakukupai tu confidence yokuti mutipindure rafu zvamuri kuita izvi. Sodotsvaga pamurume wazvinzwa. Inini murume mukuru. At my age ndo unobvunza kuti muri kubva kupi at this time usiku uno. Pela achiri kupududza uko
Hatorimo mumba muno. Pela arimo mumba. Arimo. Sei mwana wangu. Arimo. Handi unondiratidza kwaari. Handi unondiratidza kwaari. Watarimo handiti. Iwe bapela. Saka kunzoti wavhurira mwana kuti uone kuti mwana arimo kana tamba. Iwe I checked Pela haano pamubhedha pakawaridzwa mani. Pela. Belinda ndokurawo zvinzwa. Wamuona arimo here? Ngoti pamwe arimo ini. Wafunga kuti arimo. At least it's okay. Hausizi kuti arimo handiti. Anchada kumuona pana. Aenda kuna flow kwa mshua. Wati asuziya kwaari. Bapela. Wati ausize kwaari. Listen mepela. Inini anchada kumuona pana. Bapela please. Anchada kumuona pana. Bapela. Pera anobva panapa asina kutaura. Iwe flow wacho wamboona panapa. Mwana mwana kuda kurorwa bapela. Ape iwo ndopo kuda kuomesa moyo nisina. Shut up mapela. Iwo ndo honzeri iwewe. Unodzisa mwana kunyepa. Anodzisa chii kwauri? Iwe ndiani murume anda kurora nzenza maniwo. Please bapela kani. Usanibata apa zigufu. Kune mama. Mamcheti usine miwo. Mamchinyepere chiko. Iwe. Kuenda na jaraka kuti baba wako msoft. Vakandivhurira nezuro. Andakatombozvijaira. Apa ndakutya manje kuti vachati hande kwana flow kwacho. Totsvatokuwana usiku futi. Mama ninoenda kupiko? Ninoenda kupi? Nikwe iwe kandege pasi. Apa ndoita sei manje? Liyanga achindifonera, achindibvunza kuti uchiri kuuya. Oh. Iwe zvachitaka. Iwe chienda. Bosi kumari azvitoturikidza kuenda. Handiti dzababa wako idzi ndosara ndichizisota inini. But for the meantime kuti mbonogara kwana flow. Ne ndinchikudza kuti situation yakamira sei. But makabhaisa momza, makabhaisa. Pela ndiwe wakabhaisa. Handi ndiwe wakasipo. Mama. Izvozvo zvikazvikana naBruce. Location yes. Aiwe. Ndikukuudza location yes yakutoziva. Uona zvandakushita inini. Ini ndakuchienda kwamadzibaba. Ndinopombodza baba wako. Handiti ndinoda kupirwa kamunamato wako kana li. Kuti muite zvichinami kudai. Alright mama, ini ngene ndogadzirira time ka. Alright. Iripo. Mundinamatire ikoko. Ndwari zvakatopasa iwe. And that makes me happy, Kudzanai. And it's making me nervous. Nah, come on. Calm down, okay? You're my girlfriend. There's nothing to be nervous about. Babe, what if wakasandifarira? And that's all that matters, right? Look, you know to this meeting, if it goes well, then we can start planning Maroredu. Lee. What? Can you go now? Oh, by the way, I'll introduce you to one of my cousins, and on the SM. So if I get busy, he's fun, by the way. Yeah, he's talkative and he's just energetic, you know. Please don't go for too long. Please. I won't. Don't worry. Memwana, iyi yatolosi, losi. Yasiya vana pamusika. Kunze wokuti vachibvisawo zvinhu kwakunaya kwakusiya zvichinaiwa zvakatoorezvi. Tora soko. Ewe, chiko. Unozoti wabvira kudhara chikuti chi. Iwe. Jeffrey kudzinga mwana kumba shamari. Iwe. Jeffrey. Aiwa, azviitike izvozvo. Zvakatoitika kanezvo. Apa rangana one wedra ada kuteerera kwandiri shamari. Zvidiki izvo. Izvezvi mhanya kwamadzibaba oshandirwa zvinzwa. Anogona kunge akuvhurika oka semunhu anenge achimhanya achinobatsirwa pamwe utorutsiswawo so. Iwe rutsiswa chiko iwe munhu asina kudyiswa. Nditofungira kuti pamwe maybe anogona kunge girlfriend. Girlfriend? Takariziva radzva. Azviitike izvozvo memwana. Haasi kundiziva zvakanaka-naka. Newe. Saka zvapela zvokufambaka. Zvapela chetere. Handipa papa kumhanya kuti anchita kuti nezvanguwo zviite. Aenda kumadheodheo kunoona hama dzemukomana wake. Asika. Amai mwana. Uku ndo unonzi kuzvizvarira pfuma uku. Chaizvo. Unozoti ndotodemboda ndine mwana musikana. Aiwa. Girl is back. Hey. Just me.
Just me, mom. Rigo. Not so sure, but end. I'm facing wrong right now. The kind I'm going to go check one. As of what you'll be surprised in the Kudzamono and no partners. Jen? Same. Eh? What? Same? You mean same? Same uyu Shamwari Martin. He is the so-called SM. Naipela. Pela. Sikawaiti. Takatokula kababe kupati mshemoshi. Lee was stressed. Kutanzi SM anogono kusashika. Time pepe. SM vapindira. Happiness yetwa nemkomana. Hands. Brother man. Meet my girl. Pelagia. Azvinogumira ipapo ka. Inisei ruoko kakuti mukomana endite chishanu. Abva ndihaga. Muchiti zvagumira ipapo. Chichimu. Tatopedza kazvepati mushemushi. Tabva tatika tasvika pakatanga. Tatati getimboita zvemadrinks. Semva apinda mumba. Inina lita tasara zvikanzi baby anditotsvaga chicken. Ndatomboramba ka. Akandinyengerera papi pachona pangancharamba. Ndichingobuda mota. Dhuma natawo. Ucheswa banga. Mama, do you still remember the girl in the Katarisa so later my friend before? Izvezvi ka silence kangori pa Facebook so we are too much kind. Zvinovaizogwenere hondo iyi boyfriend tairohwa tikazvirega kukwapaidzwa zvekuti taibuda paTV. Saka ufunga kuti Sam achadi zvandomboziva here mother pakaipa but uyu mukomana weko hasitombofanira kundiramba mai vako vangastroke uchavaudza handimbovaudzi zvachose unovaziva. Anyways ngatirare hedu zamo dzedu tizodziona mangwana. Chimbondisunungura chinhu chaiwa ndindanzwa nekutsva panapo nazvo zvimagogwe izvi ndinofungwa kuti zvingandifambire mushe handiri kuona manje kadhiri kaya kanenchikudza kuti ndizvo mafamily function izvi kaizvi ndesingade kubaya chiona manje. How far Ganzo? Ganzo mbo papasina but zvandakazonosangana in fact munhu wandakanosangana naye baba asi wakasvika kune amanyowani here? Tomboti kugesa kakuti munhu ainzi mageo nali ndiani? Natali? Aiwa man, dzoka mudhuze. Enzani, Claire, Shamini, Natasha, Paida, Flo, Pelagia. Right. Wagona manje. Ni Flo iri kanoti Pelagia? Pelagia baba. Akamove on fast. Kundaiti ganzi kadza Flo pakati akuroro. Mai aitosasa fair baba. Iwe muri yakatonofara kapaye mndara apa inini mwana ndomuziya bro. Ndomuziya mwana. Pakabhaizika zvamwana. Pelani ngani mushonga chete. Ndopi mfesa asingapinde murudo naye. Akona kuti chika. Momzi yacho ndo yakagadzira mwana wewe. Ndikutaurira. Abatoita semanja. Kuti tudzeli jealous. But still taza mchuna manje tachekereza brotherhood kama. Pakuda men to men. Ya unyebe papada men to men. Saka iripo ndokubata tokulinga. Saka mama, mukutotaura kuti dead very serious here. Iwe, ipapa aye ndichingobva kukuona. Ndakanazovanzwa kuti mupote muchionerana kurodhi ikoko. Iwe, papa katoipa. Yes, saka mawani. But tava ne good news. Vanogona kudzifarira vakanditi ndidzoke good news first. Soli yakati it's time for us kuti tenge kuronga maroro. Since ndakaona hama dzake dzikandifarira. Singakude wacho ndianiko. Even you are this beautiful. So you have to tell Daddy so that you're serious. Because vanhu vari kuuya zorora ka havasi 2 cents. Don't worry, kana kutora chimbadzo tozobhadhara kana makwasha vachinge vabhadhara. Don't worry. Since panapa pasina mari ka munogona kungoita pashoma patinapo but zvingori neat. Aiwapo. Handiti. You are right. Zvandichaita ndichingovaudza chete ndakutokufonera. Tichidzoka kumba. Kuna asingade mari. Zveshuwa ko zvinonditirawo easy. Hazvito ndiri kwana flow apa ndiri kuronga kumba zvinobude. Pela. Ndiyo nda kutoronga newe shonyedze maroro ako.
Ini mama. You know, you are the best. You molded me to the girl I am today. Get you now. But sorry, I did. And did it. All right. You can do it. Yeah. After a long time. Those are Batika. Mara unzaninga kawanda sha. Pela. Gules. Sam. Now that Lee is your brother and Martin is your best friend, what are you going to do? My brother, my best friend loves the same girl. It's none of my business. It's not Sasa. No fun to taura sha. But we have to clear our side. Of course. Mozia, the way I'm not feel entitled, so you must kind of I'm going to ask you Sally. Sam. Drisena undo kumbirao. Lee, don't move the dig. Please. Just don't ruin things for me, please. Oh. Bye. Just like that. Wasuda mbari for room. Yay. Jokes. Do you believe him? Show me. Because I'm believe and don't believe him. I cannot believe. But it's for legal. I have to tell him myself. It will save you for sure. Can tomunze papa because ndukenda out naiga ndikatomunze papa bo. Anyways, mommy, kanibo pina mshira. Ande chesa ushingoni pizza. Ndembos vuro nemepo zvangwini. Jefano gargana here. Maregererwa ka makutanga kutaura rafu. Iwe unonditi hako ndiri pamuromo ka. Hamuna zvamunoziva. Ini ne murume wangu 6 na 9 kudai. Iwe ne murume wako ka ayo ndichatambogona. Ayo wabodo. Ndauya kuti ndizokudza nezonyaya yapela. Pachine time. Kwai ari sei pela? Ari right. Hands ready. Amemwana. Mukomana akati uri serious ufunge. Kwanga dautouya zvi. Pela ndiyatozokumbira ka 1 month yekuti timbowanirwa wakataine kuti vanogadzirira. Asikana, mwanazana mekumba kwawo. Dayarutsa. Aiwa akura. Atogona asikana, zvinotipoka nguva yekubatanidza zvinhu. Andowazviona manje. But anoita kunge mafanezi so. Ndianaiza kuti pa 6 months munhu unotoona munhu wako otonzi warorwa. Manje Pela is only 3.5 months. Akatowana rudo. Aiwe. Ndotokudza zviwe mwari akanaka iwe. Zvakaoma. Saka baba vacho ari kufaraka. Nenyaya yekusvura kwake koko ndamboti tamuudza. Akatoudza hanzvadzi yachona kuti hanzi apota achitsura-tsura Pela. Manje asi kuziva kuti musikana atove nemheni. Aiwo wakagona usina kuvaudza mai mwana maichinjerwa maplans enyaya. Ndaivashauda zvekuti heki. Undiziva kaiwe. Ati nyaya kungoti chete mari yacho inofanira kutambirwa nababa wako. Chireka kudaro. Isusu for our daughter's sake, let us remain calm. Anditika totemba nemabhaya asikana kunamatira mwana. Nokuti amai mwana haisi nyore. Satani ndo paanoda pakadai so. Unosumudzirwa mamhepo. Nokuti havasi vese kanonga chifanira kuti zvakanaka zvaitika kumwana mumwe munhu. Aiwa taura hako. Iwe unatsozviziva iwe kuti pana Pela nditomboitira namafanisi. Kosi ndiye arofana kuti ndichinja kachikubheni changu chakadakwatakwa ichi. Ipapo ka ndo pandinotemba newe papapa. Saka pato ne program. Ati hanzi achadzoka achindiudza zvakawanda. But inzwaka. Family yemukomana wacho. Hanzi vakamuda vese memwana. Tapinda muvu. Kuti tente chaiko. Thanks. Thank you. Then I'm going to
Bapela. Mwana ane nyaya yake yakandudza. Saka ndati ndizokuudzawo. Mwana upi? Pelaka. Angagovani mu. Nyaya dzapela nsoda kudzinzwa sha. Plus iwo anditi wakati unopedza wega. Bapela kwazviperere. Mambonzwa here kuti nyaya iyi. Aiwa apa I'm just reminding you zvawakambotaura. Sorry kana murume wangu. Kwenzwaka. Mwana wedu akaona mukomana ada kumuroora. Mafarandi. I can see the smile. Kuti this time wakazonyadzomwandira murume wada kuti amuroora handiti ka. Bapela. Totozaneko kufara. Plan ndechimuwanira munhu kuti zvaita sei. Pela chaikurorwa. Ndozvandiri kutokuudza. Izvo zvizvo vari kutogadzirira kuti vaive kumaroro. Mental relations kupi? Pano of course. Kwatete kwaita sei? Mavis ariko, Gladys ariko, Tete Maijoyo ariko. Tete ndo anyazoziva kuti zvofambiswa sei ngave ndikoko. Iwe unoyatsozviziva iwo kuti ana tete vanogara kure. Maipela neunhu wapela inini hazi kundibudira musha. Saka pa ukuramba kurodza mwana wako unoda kuzotaura nevanhu. Nyaya dzinobuda pazita rapela ka dzawandisa. Baba apela. Iyi ndo nguva kaye kuti tichinyatsokunyadzisa vaya akavaitaura zve. Iwe munhu ada kuroora pela uyo asi wemunotonasa. Asinganyatsozive unhu wapela. Because inini hangu haazve kunyadziswa anchada. Kunyadziswa kuita ndazvimba ndabho. Kunyadziswa kweiko naiwe munhu ada kuroorerwa. Usadaro mwana shamwari. Alright, saka ndomuti kudi. Ndomuti baba wako waramba. Iwe pela pandakamudzinga panapa. She did not even bother kudzoka kuzoti daddy sorry. Of course it's okay with you. And izvozvo I don't even know kuti anogara kupi nani, but of course iwewe you know. But ndiri kuti kaunhu kenyu kakadhakwa. Ende Mapela munhu asingagone kurara mumba ndiye nhasi wawo kundudza kuti ada kuroorwa. Ipapo Bapela ndozvinzwisisa kuti mwana akakanganisa. Haana kuzodzoka kuzokuti sori. But newo wakaramba wakaomesa moyo. Angagoenda kupi mwana ari pana Florence. Aimboitai. Nyaya yenyu ndainzwa. Asi Mapela iwo nemwana wako this time akandiitira madhirama yenyu. Kuzhombe ndanoita kujairira. Hapana kani madhirama unombonzwa kani. Uchitofarapo. Peta tutengi mbhedha wekanaroro. Tizvare Mwari nani mwana. Akuita makeup agona zvisingaiti. Wachena chene munochinja vana vako Flo. baba. Oh. Inzwaka. Make sure kuti nyama yekai iri fully marinated. Handitika. Doti maspice anyatso kupinda munyama kudai so. Zvivakwasha unofanira kuzipirwa. Ndiwe kuudza mari here. Naime, ndionerewo vana. Ivo vana ndavaudza nezvenyaya yadhi. Naiwe Bruce. Ndakuti kudiwa nenyaya yadhi iwewe. Ndatomboda kuzvitaura. Kuivana tete vacho vari kupikwa. Andovaridzi weprogram. Uya kana kusauya. Inini wangu mwana ndinorodza ndega. Handiti vaishora-shora. Zvinenge zvakunyadzisa kaizvo. Agona. Mwana wedu. Aiwa agona. This time location yeseke aichiona zvokuteura. Ndokuti vataure kwavasina kuswera. Havatauri kwavasina kuswera this time. Chaona. Zvese zvaita baby girl. Pasara vakuwasha chete. Ndapedzisira kutaura navo vachiti zvinhu zvovai murodhi kupinda munotoni. Saka handeika kufotoshoot. Thank you. You're welcome. And makachena kana masisi. Mwana wangu hero. My way, like mother, like daughter. Yes, give me a hug. Give me a hug. And a photoshoot askari. Makachena maini. Thank you, Tete. Aiwa mutambire. Aiwa makachena. Fambai. Una pasunungu. Kupilas. Wafiswa kwanza ufama. Hata ndine mapikisha plus nzara. Bruce, chimbondimirira uzvinzo. Girl, imbotoifonera sema ndongo vachiuya vese pamwe pane zvabata. Avachapike Flo, avachapike. Do you think Leah chawe? Delay is not denial, man. Anouya anoregerera ichikuuya. Wakazomudza here. I don't understand Flo.
I don't understand. Nesroti anditori bo. Zvizo zvitofamba. Handikumbasa anzina semthi. Handiji. Athongozonzwa Dziko. Brother stickers. Sam. Chichikuitika. Kwali ari kupi? Apa unotombopfeka hembe dzachona chi? Sam. Ita serious amana chi? Sam, ita fast kan. Ko isisi tikurora. Anti ari kurora miyati mufoni. Amana chi? Ita fast ka. Eli, bibirako ripara. Yo, Sam, bro, please, don't even start. I do not want to hear about those people. They should leave my life and let me be. She has lied to me, man. She did a lot. I do not. Oh my God. Vela. Guys, lingasa daro. Pela no mudo lingasa. Pela. Guys, yamti batsiro. Pela. Guys, yamti batsiro. Oh my goodness. Pela. Darmo one. Chi. Andifunge kwashonyoka we. Why? Ameno ndasiyana Martin nana Pela wakagaro. Pela wacho namsiya kadona futi. Atete, ndakambozvitaura izvi. Tete, handi tumtora. Mutsame wacho enda. Mepela muka mepela. Bruce bata mama. Ndakambozvitaura atete. Ndo unhu wapela. Chaiwo. Aburitsa unhu wake chaiwo. Wanenge rachitaura panapo. Asi zvicho. Musiye achamuka. Tete handi. Hapana kwandiri kuenda. Mama. Ndaizvitaura tete. Tete Oi. Tete siyai zvakadaro. Siyai zvakadaro. So there's a lot about Pela that I don't know actually. Nah, no, not really. Yeah. Not really, but yeah, what we can do, let's take a walk to Moshkaba shops Bakatanga. You just randomly ask anyone what asangana naye pap. Umbonzwa kuti vanoti. Uzista hakudza unofunga member weTwitter jealous. Any age, any gender ngobvunza kuti Pela rise. Unoskaudzwa. She has that reputation. Yeah. Unoza Dave serious waka. Aisambo bribe Sam. Kuti asataura kuti tunomziya. Bazaizvezve ngarimbosvika mumashops apa ungononzwawo pamusoro pebhebhi renyu mudara. Unfair. Fair. Amena kuti tozvitaita. Yabo. Blazman.